kugara apo pasare vanhu 2 ipapo. Ndoda kuti bhenji rimwe nerimwe riite vanhu 2. Ndokumbirawo mask ngativharei nemhuno. Vanhu vari kupinda neuko kana uchida kutora shamwari mashure. Regai ndikugamuchirei mose. Ndinoziva kugamuchirwa nekuda kwechiitiko chakadai. Vazhinji tinenge takaremerwa, vazhinji misodzi inenge ichiyerera. Tiri kushungurudzika baba vedu vaenda, asi ndinosimbiswa zvikuru nekuti baba vedu ndibaba vaifamba panyika vachiziva kuti rwendo rwepanyika runogona kungopera. Saka sangano reRoman Catholic regai ndiwane mukana wokukutendai zvikuru nekuti baba makavapa mukana wokuita zvavakadanirwa panyika uye vakazviita namazvo pameso edu. Kufadza kwazvakaita meso edu, ndinovimba nedengawo rakafara. Iro denga runoti rufu rwemutendi runofadza denga. Saka taungana saizvozvi, ndinoziva pane kuri kupemberwa. Nesuwo tiri pano tofanira kupembera. Havachemwi ava vanorumbidzwa vematenga kuti makaita henyu, makatipa upenyu hwababa Ribeiro. Handisi kuda kupedza nguva pano, hatisi kupedza nguva yakareba tiri pano. Ndichakusumai vana baba vedu vari pano, asi basa iri harisi mumaoko angu. Ibasa randichasiyira baba Father Ngwenya kuti vauye pano vatisume vana baba vedu vari pano. Asi regai ndigamuchire ini pachangu mhuri yekwaRibeiro nehama neshamwari dziri pano, ndichiti aiwa, sunungukai, musha uno ndewenyu, uye Mwari wamasimba ose aramba achikunyaradzai kubva iko zvino pari kuvamba basa irori. Namangwana ose narini wose rambai muchinyaradzwa. Pakati pedu zvakare ndiri kuona takamirira mhuri yeDoves. Ndiri kuona Mr. Innocent Chuma, our PR manager, vari pano. Regai ndingoti vasimuke vakubatei maoko. Ndisati ndasimudza vaNgwenya kuti vauye kuzotipa maintroductions, regai ndigare ndataura chinhu ichi chekuti maona tambodedza dzimwe hama shoma dzauya muno mukati. Tanga tichiita inonzi identification of body. Saka chikamu ichocho tapfuura. Board viewing proper tichazonoita taakuchechi, taisa paprogramu yekuchechi
kuti zvinhu zvedu zvifambe nenguva. Regai ndidane Vangwenya, baba muuye kuno mberi. Sorry, pane vamwe vakuru vandandisina kuona. Mr. Jangwara, please stand up, mutibatire maoko. Ndo rep yedu yeHome Affairs ndo vaita kuti zvese zvikuungana kwatakaita pano kuve possible. Vanga vachimhanya kunyangwe nekuchechi. Ndatoshama kuti vasvika pano nguwai. Ndege yacho handina kuinzwa iyi. Vari kumanya chaizvo. Vachangwara, batai maoko. Pamusoro vambewe, inini ndiripo kuintroduce anafata vatinavo. Chekutanga ndinointroduce sekuru vedunhu rino reHarare, Archdiocese of Harare, the Archbishop of the Archdiocese of Harare. Vanonzi sekuru Robert Christopher Ndlovu. Okay. Tiri ipapo tina Vicar General veArchdiocese of Harare, Baba Kenneth Mugoti. Tabva ipapo tina Parish Priest St. Mary's Queen of Peace, kunova vaigara pamwe chete naBaba Chauna Chikukwa. Okay. Tiri ipapo zvakare vaigara ikoko pamwe chete naBaba Clifford Netekwa. Kupedzesera ndinofunga tina Baba Tendai Reke Mashaya Mombe. Tinotenda nekuziviswa utungamiriri huri pano. Programu yedu iko zvino yasvika pachinhano chekuti tichibva pano tikwanise kufamba kuenda kuchechi kwedu. Tichafamba takadai, tichabuda tose nepano, mucharatidzwa maamberi apo paserapo kuti muri kufamba sei. Asi ipapo muchambomira zvishoma pamota yakapaka ipapo, muchatimirira ipapo kusvika tasvika nekasket redu tichitungamirirwa navana baba vari pano, zvotiitira zvakanaka. Saka ndichakumbira vakagara kumashure uko, mashure uko, tofamba towards your right, neapa touya nepanapa, tobuda nepano. Vana baba simuka heni. Regai vatitungamirira rufu rwehama yedu Baba Emmanuel Francis Ribeiro rwotiyeuchidza nezvekuva munhu kwatiri, uye kuti upenyu hwedu pasi pano upfupi, asi kana kune avo vane chitendero murudo rwenyu, rufu harusi mugumo kana chimwe chinhu chingaparadze kubatana kwedu nemi murupenyu rwedu. Tinogoverana chitendero chevateveri vomwanakomana wenyu nechitarisiro chevana vaMwari. Titumireiwo munguva ino yemiedzo namarwadzo ruvheneko rwokumuka kwaKristu, tichikumbirira Baba Ribeiro uye navatikani vake nomuna Kristu mambo wedu anogara chitonga kwemisi isingaperi. Mwari Baba mudzikinuri wedu, makazvipira kufa kuti vamwe vose vaponeswe murupenyu rusingaperi. Takazvirereka, tinokukumbirai kuti munyaradze varanda venyu mukusuwa kwavo, uye kuti mugamuchire
Baba Giovanni Francis Bero maoko etsitsi dzenyu imi moga ndimi musande sande muri nyasha pachadzo nokufa kwenyu makazarurira vanotendera mamuri musuwo worupenyu. Regereraiwo Baba Ribeiro matadzo ake, mumupewo nzvimbo yomufaro, nzvimbo yechiedza norugare mumambo wembiri yenyu narini narini. Izvi ndikuwana chikumbiro kubva kuna sekuru. Mambo ngave nemi, chikombero cha Mwari Baba nomwanakomana nomweya mutsvene kati budai pamuri chigare negonisisika. Tunapenda shukuru Simukei também vakagara vamberi kubudirai teverai ngatichipinda mota dzitabva nadzo. Ndanzwa kuti kuna ana baba vanga vari kunova nemota yavo.
ndakumbira kuti ivi itevere Thank you. dengan meru kando. Ubina motor yang mendapatkan sedena. Excuse me. Ray, can you pick some room? Le sono veramente sono appena nato. Sono church. Oh, nice. Mungkin nanti dekat Lexus, kat Jogja. Lain di mana? Which one? Foreigner film. The white salt. Okay, because I wasn't. Hey, what do you say about Pindah kameramen dia. Mungkin na bose dah, boleh juga dah. Oh, sangat. Ada tu apa dia nak buat grup tu. Oh, sampai ni sampai nak. Tahu tu bang. Itu mati yang Which one? Betul. Acurum betul aku tanya tu. Agora! Aí, quem tá aqui? Tudo da babá, tudo aqui.
여기다. 네. All that wood
Kamera na bakora mwanga kupata. Wewe na kupita kile. Ndio kama kwa ya kana usiwa tu tuone kama kitu kwa au katika Rure bodo abu
Mira baba.
Talk to me.
Kati kisumuke itose tutangisa mcheredo emisa
mukumbiriswa tose kuti tipfeke mamaski tivi pangu ndatenda. Ngatigare hedu pasi. Hama dzadiwa, toda kutora mukana unoyu kukumbira kuti avo vandicha introdusa kwamuri zichida pane vamwe vari pano, vatendi vari pano, hama dziri pano nemamwe madignitaries ari pano vasati vati vambovaona kuti muvaone sokuintrodusa kwandichavaita. Pane nguva ndichakumbira kuintrodusa the Archbishop of the Archdiocese of Harare, Sekuru Christopher Robert Ndlovu. Ndosumudzawo zvakare our Papal Nuncio Archbishop Paolo Rudelli. His secretary is not here with us in front, but he is amongst us, Secretary Father Ryan Mendoza. Nomuintroducai kuna Vicar General wedu weMarchdiocese of Harare, Father Muguti. Nomuintroducai kuna Secretary wa Archbishop wedu Baba Ngwenya. Nomuintroducai kuna Chairman wevapriste wemuArchdiocese of Harare, Ahadic, Father Kabunze. Takuintrodusawo zvakare kune vapriste vose vari kuno kuti mungovapemberera muri nechekwamuri ikoko. Ripapo ndichakumbirawo zvakare kuti mupemberere nekugamuchirawo mabrother nemasister edu zvikuru savari nechekuruboshwe uku. In a very special way ndichakumbirawo kuti tose tigamuchire nekufarira kupemberera mhuri kwakabva Baba Ribeiro. Ndichakumbira kuti musumuke mose vanasinyoka. Sumukai. Chada kutaura zvikuru savano vari nechekurudyi kwangu vakada kufanana naBaba Ribeiro munin'ina wavo Alois Ribeiro. Kana paine
government officials and dignitaries vari pano. Ndatangisa mutero wemisa ndisina kupiwa vari pano, asi kana muripo tinokugamuchirai zvakare nomufaro. Ndisingakanganisiri imi mose makashanda nekuimba naBaba Ribeiro, tinokugamuchirai norufaro. Pane ino nguva ndichakumbira Baba Kabunzi kuti vauye vatikumbiriro sekuru, vatitungamiriro mumutero wemisa wanhasi. Mutero wemisa uyu ndiyo vigil yedu yatinogara tichinamata tichikumbirira Mwari kuti vagamuchire mweya wemupriste wedu Baba Ribeiro. Asi zvasiyana nhasi ndezvizvi, dai kwanga kusina denda iri rekorona, tingadai tiri kupemberera mutero wemisa usiku hwose tiinawo, tichiimba, tichikurukura, tichitaura umhizha hwemabasa mazhinji avakaita. Asi tatenderwa nehurumende zvikurusa kuMinistry of Health pamusana pekusaparadzira denda rekorona kuti tingouya nawo tinamate, titende Mwari, vozichoenda zvavo kuDoves kwavanga vari, mangwana zvakare vozodzoka. Asi pane ino nguva ndichakumbira Baba Kabunzi kuti vave unozotikumbirirawo mutauri wemisa. Pamusoro yevasekuru, chekutanga tinoti tine urombo nekurasikirwa naBaba Ribeiro. Panguva ino takusumudza yasekuru kuti mutitangirewo mutoro wemisa. Ndatenga. Maita yenyu baba. Yesu namazadwa ngatisimge titangise mutoro wemisa wanhasi. Mzita raBaba nomwanakomana namweya mutsvene. Rugare ngaruve nemi. Amazadiwa, taungana nhasi kuti titende Mwari nechipo chaBaba Ribeiro. Titende Mwari akavapawo simba rokuita mabasa akasiyana-siyana atinoziva tese. Isi semakatolika tinoziva ufumi hwakavatisira nenziyo dzavavakombosa. Saka nhade kupemberera upenyu hwaBaba tichiimba even nziyo dzacho. Kana manga musina kugadzira nziyo dzacho idzo, tinofanira kutanga kuchinja zvamangamaisa. Tipemberere zvechokwadi zvatakaitirwa naBaba vakashandisa chipo chavo, talenti yavo, kuti vatibatsire tese kuti tigokwanisa kukudza Mwari. Saka tisataenderera mberi nomutero wemisa wavaigaropira zuva nezuva vachitenda Mwari, ngatitange tamborangana matatu kuti twafidze nemwoyo wose. Ndinobvuma pane Mwari Baba namasimba ose, napane hama dzangu, kuti ndakatadza kwazvo mukufunga, mukureva, mukuita nomukuzengurira zvose zvimhosvo yangu hururu. Naizvozvo ndinokumbirai Mari yaMviriko nemivangere navasande vose nemihama dzangu kuti mundirevererewo kuna Mwari. Mwari muna masimba ose, tiitireiwo tsitsi, tiregerewo matadzi kuti mundotisitsawo upenyu husingaperi. Mambo muve netsitsi.
Matei Mwari Baba mupi woupenyu, tinotendera kuti mwanakomana wenyu Yesu Kristu akatifira pachipiyaniso akamuka muvafi nezuva retatu. Baba Emmanuel Francis Ribeiro, mukristu watiri kunamatira nhasi, aitenderawo kuti Kristu akamufira pachipiyaniso akamuka. Tinokutetererawo kuti muzomutsa mwana wenyu muvafi nokumuwanisa upenyu hutsva hwaKristu anogara achitonga nemi pamwe namweya mutsvene kwemisi isingaperi. Chidzidzo chechikoshi chochiwana kubva kuna ungwaru chitsauko 3 ndima yemukati kutanga pa1 kusvika 9. Musoro, mugumo wavakarurama. Mweya yavakarurama iri mumaoko aMwari, uye hapana dambudziko rinovawana. Mukuona kwamapenzi vanotarisika sevakafa, kutisiya kwavo kwaionekwa sedambudziko, kutisiya kwavakaita kwaionekwa sokuparadzwa, nyama ivo vari murugare. Kunyange vanhu vaifunga kuti vari kurangwa, asi ivo vaiva noruvimbo ruzere rwoupenyu husingaperi. Vakanetsekana kashomanana, asi zvino vava kugamuchira makomborero makuru, nokuti Mwari akavaedza akavawana vari vakamukodzera. Akavaedza sokuedza kunoitwa ndarama muvirira romoto, akavagamuchira somupiro inopiswa.
Nezuva rokushamirwa kwavo vachapenya vachiita sezvinoita mapirivari anovarika pamurwi wemashanga ari kutsva. Vachatongwa dzinyika, vachatonga marudzi avanhu, tenzi achavatongawo nekusingaperi. Vanovimba naye vachanzwisisa chokwadi, vakatendeka vachagarawo naye murudo rwake, nokuti vasarudzi vake vachawana nyasha netsitsi dzake. Apa ndipo papera chidzidzo chedu chechiposi chanhasi. Chidzidzo chechipiri 1 Vakorinde 15 mavhesi kubva pana 35 kusvika pana 55. Musoro kumuka kwomuviri. Inzwai chidzidzo chechipiri chinobva muna 1 Vakorinde. Asi mumwe angabvunze kuti, ko ivo vakafa vanomutswa sei? Vanenge vano muviri wakaita sei? Benzi romunhu chaunodyara hachimeri kana chisina kutombofa. Chaunodyara ingave tsanga yekoroni kana chimwe chakadaro, hachisicho chinozobuda chakadaro. Asi Mwari ndiye anochipa chimiro chacho pamadiro ake. Nyama haina kufanana yose. Pane nyama yavanhu nenyama yemhuka nenyamawo yeshiri neimwe yehove. Kune zvinhu zvomudenga nezvinhu zvapanyika. Kupenya kwezokudenga kwakasiyana nokupenya kwezvapasi. Kune kupenya kwezuva nokupenya kwomwedzi. Kuno kupenya kwenyenyedzi. Nyenyedzi dzinosiyana pakupenya kwadzo. Ndizvo zvimwe chetezvo nokumuka kwavakafa. Chinodyarwa chinoparara, asi chinomutswa hachiparari. Chinodyarwa mukuzvidzwa, asi chichimutswa chava kupenya. Chinodyarwa muutera, asi chichimutswa chava nesimba. Chinodyarwa somuviri unobatika, asi chinomutswa chava muviri womweya. Zvino kana pano muviri unobatika, kuno muviriwo wezvomweya. Ndizvo zvakanyorwa zvichinzi, munhu wokutanga Adhamu akava chinhu chipenyu. Adhamu wokupedzisa akava mweya unopa upenyu. Asi hausiwo mweya
unotanga asi unobatika kwozoteverwa noumweya. Munhu wokutanga akabva kuvhu, munhu wevhu. Munhu wechipiri anobva kudenga. Vanhu vehuruva vakafanana nomunhu uya wevhu. Saizvozvowo vanhu vokudenga vakafanana nomunhu wokudenga. Sokutodzana kwatakaita nomunhu wehuruva, tichatodzanawo nomunhu wokudenga. Ndinokutaurirai izvi, hama dzangu, zokuti chakaitwa nenyama neropa hachikwanisi kuwana umambo hwaMwari, uye chinofa hachigoni kuwana kusafa. Chinzwai ndava kukutaurirai chinhu chakavandika chisingatsananguriki, chokuti hatisi kuzofa tose, asi tose tichasandurwa. Nenguva isipi, nokubwaira kweziso chaiko pakurira kwehwamanda yokupedzisira. Hwamanda icharira, vakafa vachamutswa vasisafi. Isu tobva tasandurwa, nokuti muviri unofa uyu unofanira kupfeka kusaora, uye muviri uyu unofa unofanira kupfeka kusafa. Kana muviri unoora wapfeka kusaora, uye muviri unofa wapfeka kusafa, ndipo pachazoitika zviya zvakanyorwa zvinoti: rufu rwakamedzwa nokuridzwa kwarwakaitwa. Nhai rufu, kukurira kwako kuripi? Iwe rufu, rumborera rwako ruripi? Apa ndipo paperera chidzidzo chechipiri chanhasi. Tenzi ngave nemi. Inzwai shoko rakanaka rakanyorwa naMateo. Chaverenga Matthew chapter 5 maverses kubva pa 1 kusvika pa 12. Jesu akati achiona gurususu riya ravanhu, akakwira mugomo. Paakagara pasi, vadzidzi vake vakauya kwaari. Akazarura muromo wake akavadzidzisa achiti, vakakomborerwa zvavo varombo mumweya, nokuti umambo hwedenga ndohwavo. Vakakomborerwa zvavo vanochema, nokuti vachanyaradzwa. Vakakomborerwa zvavo vakapfava, nokuti vachawana nhaka yenyika.
vakakomborerwa zvavo vane nzara nenyota yoururami, nokuti vachagutswa. Vakakomborerwa zvavo vane tsitsi, nokuti vachaitirwawo tsitsi. Vakakomborerwa zvavo vakachena pamwoyo, nokuti vachaona Mwari. Vakakomborerwa zvavo vawadzanisi, nokuti vachanzi vana vaMwari. Vakakomborerwa zvavo vanotambudzirwa ururami, nokuti umambo hwedenga ndohwavo. Makakomborerwa zvenyu imi kana vanhu vachikushorai nokukutambudzai vachikupomerai zvakaipa zvose zvenhema pamusana pangu. Farai mufarisise kwazvo, nokuti mubayiro wenyu mukuru kudenga. Shoko rakanaka ratenzi. Vatenderi vadiwa kuna mambo wedu Yesu Kristu, taungana pano kuti tizopemberera rupenyu rwa Father Emmanuel Francis Ribeiro. Kurarama kwatichazoita tine mashoko akawanda atichagara tichiyeuka atakasiyirwa naBaba parupenyu rwavakararama. Rupenyu rwavakararama ndo rwatanzwa mudama rakanaka. Baba vanga vari munhu anga akakomborerwa muzvipo zvakawanda, anga ari munhu anga aine zvipo zvaanga akapiwa naMwari akagona kuzvishandisa, kunyanya pakuti vakakomborerwa zvavo vakapfava. Vakakomborerwa zvavo vakapfava pamwoyo, nekuti umambo hwedenga ndehwavo. Kupfava kwanga kwakaita Baba kwanga kuchitishamisa tose. Wedza vane munhu mukuru vaingozvirereka, vane vana vadiki vaingozvirereka, vanga vakapfava. Pavaive vari nguva nenguva, waiona vanhu vachingofara, waingoona vanhu vachingoseka. Ndakavabvunza kuti, Baba, munonzi hondo, zvamuri hazvireve hondo. Zvikanzi aiwa, upenyu ihondo, asi hondo yacho inoda kurwiwa chinyararire, haidi dzungu, haidi imwe kaindi yevamwe vanhu. Ndosaka vaigara vachibvunza kuti iyi kaindi rudzii. Hondo yapera, vonyarara zvavo.
So rimwe zuva ndakavabvunza kuti nhai baba, ko upriste hwenyu makahutanga sei? Ndo zuva randakadzidza kuti vakuru kana vachiti gavi rinobva kumasvuuriro vanenge vachireva chokwadi. Zvipo zvababa zvavanga vainazvo zvese tinozviwana zvichibva mumhuri yavo. Ndiko kwavakazvidzidza kana kuti ndiko kwavakazvitora. Kuti vagone kudaro, baba vakanga vaine background yakanaka yekwavakazvarwa kana kwavakabva. So vakanditivo, isusu hatizi vemuno, tiri vekuMadagascar uko. They originated from Madagascar, coming into Zimbabwe. KuMadagascar zvanzi kwairi mwanzimbe navasekuru vakazozvara Francis. Francis akazouya muMozambique kuzoita manager wemufamu yenzimbe, asi akasvikosangana nevapriste ndokubva ave a right hand person wafata Francis, ndokuva mushanda musaikristi, ndokuva musevha wemisa. Saka baba waigara wachiti nepadiki diki ndakapotsa ndarega kuzvarwa nekuti Francis akanga akuda zvekuva mupriste. Ndogara ndichiti kuna mbuya Nhetekwa, mbuya Nhetekwa ndoda kukutendai nekuti vakamboda kuita sister. Ndikati mbuya, dai musina kuita sister dai ndisiku, ndoda kutenda Mwari kuti hamuna kuita sister. Ini ndakazoita fata. Ndo nhau yaigara ichitaurwa nani nababa kuti chitendero changa china sekuru Francis ndo chitendero chandakatora kuti ndizovawo mupriste. Takanga takudzwa nhoroondo yekupfava nekukomborerwa kwanga kwakaitwa Francis. Francis akagara muMozambique ndokukrosa ndokuuya kuno. Auya kuno ndokusangana naFather Asa. Father Asa ndobva watora Francis ndobva vaenda naye kuchishawasha. Irutu yese iyo yakaita kuti sinyoro vakazongoita fata nepadukuduku, nekuti Francis anga akasimba mukati mechitendero chake. Anga akakomborerwa pamweya nekuti akanga achida Mwari. From Chishawasha, he was taken to St. Francis Chitemere Mondoro. They stayed there. Then from there they moved to Kutama and they founded Kutama. From Kutama, Francis went back to Chishawasha, then went back to Mozambique. Then he came back again. The same Francis here, ndokuchizouya zvachose, ndokuchizogara kuno. Akaramba ari mukati mechitendero chake. Ari mukati mechitendero chake. Akararama rupenyu rwokuda Mwari. Zvataingoona zvichiitwa nababa ndizvo zvakararamwa naFrancis. Francis akazoenda kunogara kuGatuma. Ari kuGatuma ikoko akasvikoshanda semusoni wembatya uyewo achishanda mustoro yainzi storo nguva iyoyo achitengesa.
asi akanga asingarovhe kuchechi. Akazosanganawo nemusikana wake ainzi Hilda. Gura renhamo yainetso chembere iyoyo. Mukanzwa history yayo hatichataura nezvayo. Manzwa vari kuseka varidzi vasvo. Ndiyo yakazonyatsozvara Francis ndokumudono, yakazozvara Emmanuel ndokunyatsomutasanudza. Yakamuzvarira painzi paEngleton apo paakunzi pachifu. Saka vakanga vaine maoutstation maviri avakanga vachienda kumisi. Outstation yavo yekutanga yakanga iri Driefontein. Outstation yavo yechipiri yakanga iri Mupereki Mondoro, St Michael's bypassina. Pamupereki paMondoro ndo pakabva pazopapatidzirwa hanzvadzi yavo. Ivo ndobva vanopapatidzirwa kuDriefontein. Ivo vainyanya kuda zvekumisheni. Ndo pakatanga kuonekwa zvipo zvani, zvipo zvababa. Baba vakatanga kuteverana nababa vavo, zvikurusa vachienda panzvimbo inonzi Etna vachinobatidza misa. Vakanga vachifarirawo chaizvo zvekusevha misa panguva iyoyo. Zvakanga zvatovabata zvekushandira vanhu uye nekuda Mwari uye nekushandira ivo Mwari pachezvavo. Vakabva vazvipira zvakanyanyisisa kuda Mwari nekuti Hilda Gura renhamo uyu akanga ava mukatikist. Ava mukatikist, chinhu chaaidzidzisa mwana wake kuda Mwari nekuziva Mwari. Zvekare Hilda uyu akanga achishanda muSaikristi. Saka yakava advantage hurusa yaFather Ribeiro kuti vagone kuziva zvakawanda nezvechitendero vachishanda pamwe chete naamai vavo. Vakatanga kuenda pachikoro chainzi St Paul's Anglican Church chemukadoma umo. Ndobva vakurumidza kuvabvisa nekuti vakanga vakubata chitendero chisiricho, asi ndo yakanga iri high school panguva yavo. Vakabva vavatora ndokuvaunza pano paSt Peter's pambarapa. Vakati dzidzei ipapo ndokuvaendesa kuBulawayo kuSt Patrick's. Vazoona kuti mwana apika, vakazotanga kuvaendesa kuzvikoro zvei zvepamusoro. Asi zvaionekwa muna baba, maionekwa zvipo zvanga zvakanyanya, zvakanga zvakatodzana nekuda kushandira Mwari uye nekutsvaga Mwari nguva nenguva. Nekuti nguva huru akanga ari munhu akanga asingarovhi kuchechi. Paipasina marovhero avaiita pachechi, nekuti izvo Hilda Maputi Mashonganyika Gura renhamo anga akaoma munhau yechitendero. Vaidzidzisa zvechokwadi amai vavo. Saka vaigara vachingotaura kuti amai vaida varombo zvakanyanyisisa. Vaigara vachitsvaga kuti varombo vari papi. Vakakomborerwa zvavo varombo mumweya nekuti umambo hwedenga ndehwavo. Tikatarisa baba, rupenyu rwavairarama was very simple. Vanga vasingade zvinhu zvakawanda kwete. Vaingoda zvinhu zvishoma, asi nguva nenguva anga ari munhu aifarira kugara achinyora, nekuti kana pane chaanzwa vaita handei ipapo. Pazvakaitikira ndo pandoda kunozviona. Ndo pandakadzidzawo zvinhu zvakawanda kuna baba. Hapana kwandisina kusvika navo. Vakangofunga kuda kuenda kuBulawayo, wonzi tine peturu here handei.
kokuneko naye sinyoro kune kanyaya kune kanyaya vanga vasingakuudze kanyaya kacho dzimwe nguo waingosvika wongoonawo kanyaya kacho kwauri akashande kwavari kachishanda vanga vaine imwe pashoni yekuita zvinhu zvokuti vakandidzidzisa kuve munhu anofanirwa kuve very patient with everything. Kana usina moyo murefu wanga usingagone kugara navo. Tikabvunza vanogara panapa navo taingomuka vasimomba umu. Taingomuka sekuru vasimomba umu. Wozovatsvaga nefoni wotonzwa ndaamugweru. Ko sekuru muri kuenda kupi? Kune kanyaya. Chese sekuru chavainzi nemunhu ndiitireiwo. Avaimboti chakaoma. Waingoona vakutoita. Kana kuti vakutobuda vakutoenda. Unotozunzwa vakuti ndanga ndaenda kuchipatara. Ndanga ndanoona murwere. Ndanga ndaenda kumuchato. Zvino zvamama aenda kumuchato kokekera choriripi sinyoro. Tapawo vanga vaine dzungu. Ndasiya ikoko. Ndo zvavanga vari. Saka tati vanga vakakomborerwa zvavo sinyoro nekuti zvipo zvachona zvanga zvakawandisa kwavari. Tinoda kuvatenda nerupenyu rwavatisiyira nenhaka yavatisiyira. Dai waro tagona kurarama nhaka iyoyo tikogonawo kushandira vamwe tiine mwoyo murefu tiri vanhu vasingazeze. Zvose zvine muna mambo wedu Yesu Kristu. vangu vaezvichemo kana pane vakasarudzwa kuti vatiisire zvichemo vatimirire kuisa zvichemo uyai zvenyu mberi. Kana pasina tingakumbira 3 or 4 kuti hatikwanise kubata nguva kuti muye mberi moti mirira kuisa zvichemo. Hama tadiwa patirasi moyo mukutambudzika kuivisa vanhu vasina chitarisiro asi tinovimba namambo wedu Yesu Kristu anova ndiye akakunda rufu nokumuka kwaakaita muvafi. Naizvozvo ngatiisei mikumbiro yedu kwaari. Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene, tinongokutendai nechipo cheupenyu, chipo chechitendero nechipo cheutano. Tokutendai nechipo chaFather Ribeiro vamanga makatipa pakati pedu. Mwari Baba, vanga vakatinakira imaona zvakanakawo kuti muvatore semwana wenyu. Tinongokumbirawo kuti isu tose tasara tigova vanhu vanotevera zvose zvatakadzidziswa nasekuru. Tinoziva takaita kupfumiswa zvikuru mukuimba. Tinongokutendai Baba, tinzwewo mambo. Baba, Mwanakomana naMweya Mutsvene, tinongokutendai chipo choupenyu. Tinotenda ukuru hwenyu hunoonekwa mukati mekurarama kwedu. Tinokutendai nechipo chaBaba Ribeiro chamanga makatipa. Dai mweya wenyu mutsvene wagona kupinda mune mumwe nemumwe ari pano. Tagona kukopa nokubvunza hana dzedu patakamira. Tiedze nepatinogona pose. Titeedzere zvidzidziso zvatakapiwa naFather Ribeiro. Tinzweiwo mambo. Mwari Baba muna masimba ose, tinoda kukutendai nechipo chaBaba Ribeiro uyo aiva muimbi. Tinongonamatira zvikuru isu tose tinofarira kuimba kana kuti tinoimba kuti dai waro tagona kuzvininipisa, tagona kuzvirereka sokuzvirereka kwanga kwakaita Baba Ribeiro.
tinzweyo mambo. Tenzi samasimba ose tinokutendai nechipo chomupriste wamanga makatipa Father Emmanuel Ribeiro. Tinokutendai nezvose zvatakadzidza kubva kwavari, zvikuru sei rudo, kuzvidukupisa uye kuimba kwavakatidzidzisa. Tinotengokumbira kuti isu tose tiri pano tive tinoramba tichiita zvose zvavakatiratidza nokutidzidzisa. Chitendero chakasimba ndochatinokumbira, uye mhuri yose ive inonyaradzwa neMwari. Ticheme tine tariro, tinzweyo mambo. Mambo Yesu Kristo ndinakati, ndinoziva wai dzangu, uye hakuna achaziguta muruoko rwangu. Onai mambo mwana wenyu uyu Emmanuel Ribeiro, tinomuisa maoko enyu kuti agare achichengetwa nemi. Donzwai zvichemo zvedu izvi mukireverere pana Mwari Baba. Amana matayo kuti mterudu kamchira na Mwari Baba wana masimba wose. Mwari Baba wedu, kamchira zvatinopira kunemi izvi,
tichinamatira hama yedu baba Emmanuel Ribeiro achisiya. Tinomukumbirira kuti munzwirewo tsitsi nokuti akagara achivimba naKristu mambo wedu muponesi wedu anogara achitonga nemi kwemisi isingaperi. Mambo ngave nemi, ipai moyo yenyu kuna mambo, ngatitendei Mwari. Zvecho kwatingati mutendei nekuti ndizvo zvinofanira kuitwa, ndizvo zvinotisvitsa kuupenyu. Mwari Baba muna masimba usina kugara narini, tinokutendai misi yose tichirevererwa naKristu muromo wedu akabvuma kupa kuti anunure vanhu vose kurufu, uyezve kuti tive vanhu venyu narini. Naizvozvo Mwari Baba tinokumbirai misi yose pamanengerozi navasande vose tichiti zvechokwadi Mwari Baba mune usande hwakakomba, usande hwose hunobva kwamuri. Tumaiwo mweya wenyu azonatsa zvatiri kupfira izvi zvive muviri neropa raIesu Kristu mambo wedu. Musi akazvipfira kurufu, akabata chingwa, akakutendai, ndokuchimedura, akachipa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose mudye, uyu muviri wangu unopirirwei. Vapedza chirariro, akabata mukombe, akatendazve, ndokupa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose mumwe, uyu mukombe weropa rangu, rechitenderano chitsva chisingaperi, rinotorerwa imi navanhu vose kuti matadzo aregererwe. Garai muchiita izvi kuti mundiyeuke nazvo. Ngatipembererei mununuri wedu, tinokurumbidzai mambo.
Mwari Baba, tinopira kwamuri mupiro wechingwa choupenyu nomukombe woruponeso. Tinoupira ticheuka kutipira nokumuka kwakaita Kristu. Tinokutendai maita kuti tive pano pamuri kuzopira mupiro uyu. Tumaiwo mweya wenyu azoita kuti vose vanogamuchira muviri neropa raKristu vave vamwe chete. Tariraiwo Papa wedu Francis nemaarchbishop wedu Robert Christopher namabhishopu ose navapristi nesu tose tiri pano navatenderi vesangano renyu vari pasi pose. Tipewo tose rudo runotumba kuti vamwe. Tinokumbirirawo mwana wenyu mupristi wenyu Emmanuel Ribeiro wamakadaidza achiuya kwamuri, mutambirewo azogara nemi, akaitwa nhengo yaKristu norubhabhatidzo, saka itaiwo kuti azomukawo muvavi sokumuka kwakaita Kristu. Zaruraiwo denga vatenderi vakafa vachitarisira kuzomuswawo nemi, navamwe vose vakafa vazofarawo nemi vachikuonai. Tinzwireiwo tsitsi tose tiri pano kuti tizogara upenyu usingaperi pamwe naMariya muvigwa mai vaYesu Kristu Mwari Mwanakomana naYosefe Musande muchengeti wemhuri Sande pamwe navapostori venyu navamwe vose vezvizvarwa nezvizvarwa vakaitawo kuda kwenyu, kuti tose pamwe chete zokurumbidzai chikupembererai tiri nhengo dzaYesu Kristu Mwanakomana wenyu. Tinokurumbidzai Mwari Baba nomuromo waKristu. Tinokurumbidzai Mwari Baba tiri nhengo dzaKristu. Tinokurumbidzai Mwari Baba namweya anogara matiri. Tinokukurumbidzai Mwari Baba kwemisi isingaperi. Iye zvino semuri imwe chete ngatinamatei chinamate chatarasa nokuponesa Yesu Kristu tose tichiti tinonorewo Baba kune zvakaipa zvose. Tinzwireiwo tsitsi kuti garike murupenyu rwenu, mutibatsire nguva dzose kuramba tinzoinga matadzo nokukunda matambudziko. Takatarisira Baba muponesi wedu Yesu Kristu nokuti ndimi mambo. Mambo wedu Yesu Kristu, makati kuna vapostori venyu, ndinokusirai rugare, ndinokupai rugare rwangu. Regai kuringa matadzo edu muringe chete chitendero chesangano renyu. Mupe vana vari vose rugare nokugarisana sehama nehama. Mwari munogara muchitonga kwemisi isingaperi. Rugare mambo wedu Yesu Kristu ngaruve nemi narini. Wayana ya Mwari pamusoroi panguva ino tichakumbirawo kuti vachagamuchira muviri waKristu neavo chete vakatorike vauya vakazvigadzirira kuti vange vachigamuchira pazuva ranhasi. Vamwe vose vatikuta nhasi vasiri vakatorike neavo vasina kuzvigadzirira, ngatirambe tichiimba nokunamatira Baba Ribeiro. Maonana kubvisa matazo apasi zvava vakakokwa kumabiko yawayana. Hamwandikodzeri kuti mupinde muneni
amazadiwa ngatambe chiri kwatiri koko vagamuchidzi vedu vachauya togozogamuchira kwaya tinokumbira kuti mutembero.
Ngatinamatei. Mwari Baba vedu, takamuchira muviri neropa romwana wenyu Yesu Kristu, tinokutendai. Tinokumbira kuti hama yedu Father Emmanuel Francis Ribeiro aidya nesu nguva iyi, akurumidze kusvika kumabiko kudenga, akafanogadzirwa. Ndo chichemo chedu kwamuri, mupuwe mifaro isingaperi. Pane ino nguva hama dzadiwa ndoda kutora mukana uno kutenda Archbishop of the Archdiocese of Harare, Sekuru Christopher Robert Ndlovu, for celebrating this Holy Mass for us. Thank you so much. Ndibatsire kutenda Sekuru. Ndibatsirwana Sekuru Rudeli ngativatendei zvakare. Pane ino nguva ndoda kutenda vekwaya vaimba zvinosvodadisa ngativatendei chose. Dzakakanganwa nababa vose zvemweya vanga vachibatsira pamutero nemisa ngativatendei. Nemuchidimbo hama dzadiwa, ndoda kuita maintroductions matatu ano vachasumuka pavari muvakwazisa. Tine inonzi National Elders Forum of Zimbabwe, vanotungamirwa naBishop Mukona Wengwa yokuHarvest Time, ndiwe chairman wavo nedare ravo vari pano. Vaishanda zvakanyanyisisa chaizvo naBaba Ribeiro, ngavasumuke zvavo. Takusumudzawo zvakare pachina masa vari pano. Shumba, sumukai vatendi vakone. Hama dzadiwa, nguva ine shanje. Taishuvira chaizvo kunge tiri pano tina baba vedu tichivaimbira, uye tanga tapiwa mukana wekuti tose tiri pano, nokuti ndinoziva kuti nguva zvakare nemukana pamusana pedenda ratinaro iri tachida kunge tichizoonekedzana nawo tichiita body viewing. Asi pane ino nguva takumbira mhuri yavo kuti ndo zvatange tamboringana patanga tiri kuDavos, ende moziva kuti muitiro wedu zvakare kuti tionekane navo, asi nguva yedu ndo yatimanikana. Mukukumbira kwataita mhuri yekwaRibeiro vabva vati handi mangwana vachauya zvavo, tikati hongu zvikanzi saka isu tichavaonera mangwana. Avo vari kuronga nezvemafambiro avo vabva vatiwo mangwana tichamana takurumidzawo kusvika kuti by at least 7:20 tinenge tiri pano. So kuziya kwamunoita kana tichiita mutero wemisa wemhando yakaita seiyoyi, vanenge varipo zvavo kwai chitimbira, ivo tobva tavhura pavanenge vakararama kuti ani wose auye aonekedzane nawo. Saka pane ino nguva, nekuda kwekuti nguva ine shanje uye nguva dzatiri, tinokumbirisawo kuti nhasi uno hatichakwanisa kuita body viewing. Asi wechitatu wandiri kusumudza vachisoko Director of Finance and Administration kuHome Affairs, vane kanyaya kadiki diki kavainako kavari kuda kutitsenurira. Uyai henyu soko. Manheru akanakisa sangano dzvene raMwari. Chekutanga ndira kurecognize Archbishop Christopher Robert Ndlovu, ndichi acknowledge zvekare presence yaPapa Nuncio to Zimbabwe Archbishop Paolo Rudeli, Vicar General Father Kenneth Muguti, Secretary to the Archbishop Father Ngwenya. Isingakanganwe zvekare ndanzwa vachina masa vari pano, acting commissar weRuling Party ZANU-PF vachina masa. Mapriest esu ari pano, nemananzi esu ari pano, the Ribeiro family nemimi mose muri pano. Ndira kutenda
program ino ndinodayira kuti yasvika pakuguma. Nekudaro isu vehurumende takuda kungoita maannouncements atichange tichishanda nawo pazuva ramangwana. Mangwana inenge yagovernment program, kureva kuti tichauya pano mangwanani kekupedzisira naBaba Ribeiro tizoita masi yakatendwa kuti ichaitwa tiri pano mangwanani. Saka chekutanga ndinoda kutaura kuti isu zvatapedza pano tichakumbirai zvekare kutakura gamba redu tichidzokera naro kupala kwavachange vachirara vari kusvika zuva ramangwana. Zuva ramangwana tichatitangei nekukasika. Tichauya pano kuzotora vemhuri 10 vatichange tichifamba navo negamba redu. Tichauya pano kuzovatora nenguva dza6 o'clock tichidhipata pano 6:30. Totarisira kuzosumuka kubva kupala na7 AM. Saka tinokumbirisa pane vose vane shuwo yekuonekana navo munge mapano nenguva dzemangwanani idzodzo. Tisingakanganwe zvekare kucherechedza nhamba dzedu dzemurayiro watiri kufamba nawo nguva ino yeCovid. Tichitarisira kuti vese vanouya tanga tichingozvitaura kubvira pekutanga, ngativharei miromo yedu nemhuno dzedu. Zvinotibetsera kuti sehurumende, semunhu wese wemuZimbabwe tisarambe tichispreada chirwere cheCovid-19. Saka takaita dare redu nezuro nanaFadha Netekwa kuministry kwedu, tikatenderana nenyaya yemanhumbers evanhu vatichafamba navo. 10 vandataura vefamily handivo voga vatichafamba navo, avo ndivo vatichafamba navo vachiperekedzana nemutumbi. Tichazenge tane vamwe 20 vachatungamira kusanganisira nemaparishers atichatora pano nemapriests atichafamba navo zvekare. Tichibva pano tichapinda mumotakedi yedu, tinotarisirwa kunge tasvika ikoko nenguva dzakatara. Saka tichange tiri pano nenguva idzodzo tichiona kuti programu yedu yafamba sekunyorwa kwayaitwa. Saka Archbishop panguva ino ndaachikumbira kuti tichaita kuti vanhu varambe vari panzvimbo dzavari, motitendera vachiimba zvinyoronyoro, todaidza vakomana vedu, tosimudza gamba, tobauda pano. Kana matitendera Archbishop tichaita saizvozvo, tosangana mangwanani. Ngandipaka mukana ndovapa chikomborero. Okay. Saka Yesu nokatikumbire chikomborero chinobva kuna Mwari. Rugare ngaruve nemi. Mwari muna masimba ose Baba namwanakomana namweya mutsvene, komborai mhuri yenyu muichengete kwemisi isingaperi. Amen. Muterodo wemisa wapera, andei murudo nerugare rwaKristu. Tapedza maoko nakukati. Zimbabwe.
Tende zokupesa kuonsana nje.